If a person cannot protect and safeguard a political party, are they going to be able to safeguard and protect the whole country from Zambezi to Limpopo? If a person cannot safeguard his own political position as the president of a political party, is he going to protect himself as a president of the country? Ndomubvunzo rubvunzwa nemukomana, ndomubvunzo mukuru waari kuchema nawo. Zvikanzi munhu achitadza kuchengetedza a small political party, anozokwanisa here kuchengeta nyika yese from Zambezi to Limpopo? Zvinoita here? Hamheno kuti unoionawo sei nyaya iri panapa? Isiya comment mucomment section. Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana unga wagara uri mugaro wepanapa, ndangokutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 2.5 Creative Studios. Handizive kuti sei vanhu tichitadza kuremekedza private space or a decision inenge yaitwa ne certain individual. I remember mazuva apfuura vatendai biti vakataura kuti aiwa, inini I'm taking a break, I'm quitting politics, I'm doing personal stuff, I'm focusing on me as tendai biti and my career. Politics izvi ndambomira. Hapana kana vanhu vakambotaura chinhu, hapana kana vanhu vakamboita noise. But the moment yakanzi naadvocate Nelson Chamisa ndakumbosiya, it seems like kuti munhu wese ari pakesi yavo. Panapa ndine rimwe video futi randatumirwa nomwe munhu reumwe mukomana ari kupopota, ari kudya marasha. Handizoziva kuti imhosva here kuti munhu akati haachada vanhu voramba vakamutsoma. Munhu kana ati haachada anenge asingachaita sei, anenge asingachalava. I think the best way ngatimusiye akadaro, toita imwe plan kana totsvaga umwe munhu anoda oita sei opinda ipapo. Handitika, it seems like my attacks acho there's something happening behind the scenes chatisiri kuita sei, chatisiri kuziva. Ndakambotaura in previous video kati ndakataura neumwe munhu akati just wait and see, something big is going to happen very soon. Ndikati tipei kama details, zvikanzi don't worry, ma details ndichakupa. Saka ndichazoya nenyaya yacho once ndane ma details akaita sei akakwana. But handizive kuti imhosva here kuti munhu akati haachada vanhu vomutsoma zvekudaro. Mawani vari kutya munhu akakwita. Pakashata. So before I get into this video, ndikuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndidzodzi dzamuri kuona pa screen apa. Nditika kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pa same number ipapo. Nyaya dzacho toda sei tobva tadzifambira. Nditika mawani rega tijambire muvidhazi muzoonere mega mukomana achipopota, mukomana achicomplaina. Handiziva hangu kuti ari kucheme. Pakashata baba, rega tinzwe jaya mupfumi achitaura nyaya yake. If a person cannot protect and safeguard a political party, are they going to be able to safeguard and protect the whole country from Zambezi to Limpopo? If a person cannot safeguard his own political position as the president of a political party, is he going to protect himself as a president of the country?
ndomubvunzo rubvunzwa nemukomana, ndomubvunzo mukuru waari kuchema nawo. Zvikanzi kana munhu achitadza kuchengetedza a small political party anozokwanisa here kuchengeta nyika yese from Zambezi to Limpopo? Zvinoita here? Hamheno kuti unoionawo senyaya iri panapa. Isiya comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako kuti zviriko here zvakadai so kana kuti zviriko. Nekuti hanzi kana munhu achitadza kubata position yake samutungamiriri wepolitical party anozogona here kutungamirira nyika yese. Pakashata vanhu vakatsamwa baba. If someone can come from somewhere, infiltrate into your political party, gain a powerful political position, and snatch a political party from you, is it not going to happen with our country? Okay, leave that alone. What's next? Form another political party again. Come with other political promises to the people. Last time, the man was saying that he has a plan. I have a plan. This time around, ZANU-PF is not going to make it. Trust me. I have a plan. They are not going to rig the elections. After the elections, we are back to square one. You did not only lose the election, but you lost even your political position as a president of your own party that you formulated yourself. And you want to go and form another political party? I will come and snatch it away from you again. It's now trying and error. Taura vanhu chokwadi kuti guys, plan handina. But takungoda kuti tingozama zvinhu. We are trying. Pamwe pacho zvinhu zvinogona kubuda, pamwe pacho zvinoramba. If you say so, people can follow you without mahopes ekuti zvinhu zvinoita. A lot of people, trust me, their hopes are tariro dzavanhu dziri kufa kani. So I have said my own no, but my question is, what's next now, Mr. Nelson Chamisa and the people that are following you? Form another political party. Promise the people that this time around I've got a plan. You said those words before. You are saying these words again. And you want to say those words again in another political party. That you have got a plan. After the plan fails, you go on and say, and on the process repeating itself. Zimbabwe, my election. Magla. Tukai yenyu zvakana. Tukai ilipo. Kana uchivisa channel yangu for the first time, chingo subscribe ako. Kusubscribe mahara and choro uchifila kuti zvandataura zvinokukwadza, chingo subscribe. Like. Hanzi nemukomana tukai zvenyu aitoziva kuti video racho rinototukisa ende vanhu vanenge vakatsamwa. But hameno kuti munoionawo senyaya iyi, how do you see it? Ini nhangu according to me, I think kuti munhu kana ati hachalavha anenge asingachalavha, ngatingomusiya aite ari kuita. Iwe kana uchifunga kuti une plan iri beta, une plan yakapenga, kana kuti pane umwe munhu wauri kuziva neplan chaiyo I think it's high time you started following that one. Kana kuti it's high time uite sei wotaura nemunhu iye, kana kuti womupusha munhu iye, kana kuti womutera munhu iye, nekuti ndiye anenge ane plan iri nani. Iwe ukaona kuti iyi plan haisi kushanda, iyi uyu munhu ari kutibhayiza uyu, aiwa iye siyana nazvo, because munhu nemunhu ane freedom to select and to choose zvaanoda. Munhu anogona kuti ndoda kutera Emerson Mnangagwa, anotera. Anotoda kutera Mwonzora, anotera. Anotoda kutera Welshman Ngcobe, anotera. Munhu anobvumirwa kufollowa vanhu vanoita sei, vanhu vaanoda. Hapana kana munhu anobatira munhu pfuti, kana kuti anozokurova kuti sei iwewe waita sei watera munhu. And then the bottom line, we all know kuti mapoliticians ese zvavo anoita sei anonyepa. Haisitombori secret iyoyo. Tine zvakawanda zvatakapromiswa nevamwe vatakatovhotera vatori mupower, zvatisati taita sei, zvatisati taona. So at the end of the day, vanhu vanenge vachitongoripo pakuita sei, pakutiitisa isusu vanhu vari pasi. Ndambotaura muprevious video ndikati uchi hwacho
varungodya vega, isusu turungorumwa nenyuchi tiri pazasi kunoko handitika. But it's up to you kuti iwe unozotorawo sei, unozoona sei. But the best way zvamanje manje ka tikambotsvaka zvedu mari ka tichiita zvedu zvepolitics paside tichifidha mhuri, ndo good plan chaiyo kuti zvinhu zvedu zvitese zviende kumberi, because togona kusvika 2030 tichingochema zvinhu zvisati zvachinja. Kana nguva yaMwari isati yakwana, tinozama zvese tigozama, hapana chinoenda sei, hapana chinobuda handitika. Pando vhidhiyo ranga ndangokubatira zvamanje manje kuti ndikuratidzei zviri paground zviri kuita sei, zviri kuitika, kuti Hamheno kuti chii china advocate Nelson Chamisa chinoita kuti vanhu vese vavatsome kudaro, even though vakatokuita politics acho vakati ndakumboita sei, ndakumbosiya handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngatisangane muvidhiyo rinotevera.